Tinokuchingamidzai zvakare amawadiwa kuzvirongwa zvenyu Bible Pfupiso. Nhasi tiri pachitsauko 8 chebhuku raZvirevo. Chitsauko 8 chine zvikamu zvinokwana kuita 5 kana 6 zvandaona. Muchikamu chekutanga tiri kuona the call to wisdom, kudaidzirwa kuuchenjeri. Chechipiri panobva pataurwa pamusoro pezvakanaka zvinovimbiswa neuchenjeri. Chitatu tinoona uchenjeri hwakuzviita semunhu, hwakutaura kuti hwakamira sei. Chechina yave nyaya yekukokwa kwevanhu kuti vauye kuuchenjeri. Uye chechishanu tiri kuona kuti pakutaurwa zvinhu zvakanaka zvinowira vanhu vanenge vakachenjera. Ndo zvikamu zvandingati zviri mukati mechitsauko ichi nemavhesi anokwana kuita 36. Now pakutanga tinoona Solomon akushandisa imwe yandingatinye strategy yekudzidzisa mubvunzo ndoimwe nzira yakushandisa. Ko uchenjeri haudanidziri here nenjere habudisi mazwi adzo here? Mari kuona manje kuti Solomon ane nzira dzakawanda dzekudzidzisa vana akuita mibvunzo. Noziva kuti vana vedu vanodzidza nemibvunzo kunyanya. Mwana hadi ungonzi iwe usadaro, iwe imwe nguva imbomubvunzai amborizina. Vana vane mazera akasiyana, havangonzi nokuti mwana anongonzi chero zvaitwa anda kuingenjiwa. Kutaura naye kuri kunzwa sei? Unoona seko zvamai muchimbodai mei muchimboite tozviri kutaurwa naSolomon panapa. Akutaura panapa kuti parutivi rwamasuo panopindwa paguta, panopindwa pamikova, ndipo panounganidzwa vachindi. Ndinodanidzira kwamuri imi varume, inzwai inzwi rangu rinodana vakomana vavanhu. Ndinjere yei? Ndinjere uchenjeri ndiye ari kunzi ari kutaura panapa kuti nyaya yekuchenjeri yataurwa pese pese ndozvokutaurwa panapa. Anozomanya panapa anoti gamuchirai kurayira kwangu, murege kugamuchira sirivheri. Amen. Uye nezivo kupfuura ndarama yakasarudzwa. Kureva kuti nyaya yekugamuchira inokosha. Ngatizviite nemwoyo wakazvininipisa sezvatingaite neshungu pakutsvaka zvenyika ino. Verse 13 inoti kutya Jehovha ndiko kuvenga zvakaipa. Haleluya. Kuzvikudza namanyawi nenzira yakaipa nemuromo inonyengedzera ndinozvivenga. Ndozvokutaurwa naSolomon panapa, kutya Jehovha. Kubva pavhesi ya14 ndi uchenjeri manje akutaura. Ndazipirwa panapa uchenjeri akutaura manje. Ndine zano rakanaka nekubata kwakanaka, ndini kuchenjera, ndine simba. Kwanzi madzimambo ndinawo, madzishe ndinawo, pfuma ndinayo, zvibereko zvangu zvakanaka kupfuura ndarama. Ari kutaura panapa anobva ati ndakanga ndiripo paisikwa zvinhu zvese izvi, ndakanga ndiripo. Ozopedzisira oti saka, vhesi ya 32, saka zvino vanakomana vangu nditeererei, nokuti vanochengeta nzira dzangu vakaropafadzwa. Inzwai kurayira, muve vakachenjera, regai kukuramba. Handizivi kuti mushure mekudzidziswa kwakadai so mwana anozorasika papewa naMwari. Nzira dzese apa uchenjera kuti ndandiripo paisikwa zvinhu zvese ndandiripo. Kureva kuti uchenjeri hunobva kuna Mwari. Mwari vakanga vachisika nezivo yavakanga vainayo ndoyo vanotipa nhasi kuti tiwane kurarama kwakanaka. Vhesi ya 36 ivhesi inopa yambiro. Asi unondishayiwa unotadzira mweya wake. Vese vanondivenga vanoda rufu. Kureva kuti vanovenga zivo, vanovenga kurayirwa, vanovenga kudzorwa, vari kuda rufu. Handizivi kuti ungada kunamata namatupi, but mangwanani ano ndiri kuti usanetaba. Tsvagai imwe nzira yekudzidzisa futi. Paya wanga uchingoita zvokutaura, zvino imbotaura naye uchimunzwa achitaurawo zvaanofunga. Imwe nguva tinoirasa ipapo kuda kungoudza munhu zvokuita. Umwe akazenga kuti munondiudza kuti kumunga hakuna ikwa, ndiani akuudza kuti ndanichida ikwa, ko kana nchida mhunga iyoyo. Kureva kuti ngatiregei kungoudza vana zvekuita, ngatimbovaengenjai titaure navo. Ngatinamatei. Ishe tomutendai mangwanani ano. Imi mune nzira dzakawanda dzekutidzidzisa. Tibatsireiwo, mutipe shungu dzekutsvaka nzira dzekutaura nevana vedu vazive kuti zvinokosha kukuzivai kudarika zvinhu zvese. Muzita raJesu tanamata. Amen. Kana mudanibata +263 772 204 766. Mara komborerei tosangana pachitsauko chinoteera.